ngechingani amuchamu 3-1 ngechingani chamuda ranechi2 saka mukana munoziva zvekadari akwete muzive dare rinopa patatu munhu oudzwa kana aramba mani nobanzwa vaiti unongodzoka kudare usikogaza vaita nini uyu aramba kuizwa handishada nhasi ngechitatu tatopedza naye iwo murumoyo achaudzwa nedare nhasi zvokuita kana asingareonata haasi kuregesa nokuita bheki moya kunokuti uyu ndati akaramba kunzwa zvokataura pai nhasi ngechitatu ndandichada zvokukadzi murume wangu ndapedza nechikonze chokuti tarisai vana vazhinji vari kudzungana mumusha umu inyaya yevana vakusiya mudzimba pakupedzisa munoyekoza maavana vaya kuti pakuredzwa vanaa vachakuredzwa vanaa saka nhasi toda kuti timbotara nemurume wenhasi tiregerereiwo toda kutara nemurume wenhasi sisitemu yake yakadoroka anumwa ikapa ndo asina kunaka kumbaoni nekupedzisira doro kako ikaka akana chakanokubatsira ndokuzovakuti wanga uri raiti here zvawaitaura ndotikazava vakatirirunzinowanzasei aro vakatirirunzi iwewo oenda manje wosvika pomushukudzo kuti kuda out ndiashingirira Ndambuzo. Tatinipa zvinhu zvinhu. Ndinoda kuti utore chinhwana. Ukadzi newawa ukei chii. Chisha ungasumuzoti hai shamwari. Mukadzi. Saka kuti nhasi dare wakwati kutomisa tidare kuenda kumira wawa kuti mugare zvakanaka. Woti chandikuona mai shoko ravari kutaura kuti tichakataura nyaya yavo. Havana kwavambokuti wakatadza pakati. Asi nyaya yavo yese irikudzoka panyaya yekuti wanwa chii? Wanwa wawa. Saka vakuedza kuti musha wavo kuti uende mberi zvakanaka. Wawa unofanira kuti usiye wawa. Doro rinogona kusiyika nditi but isusu pamakatonga panapa nditi takanogadzisa zvamungatiudzana pakatotangira chirwere panoda kubvunzwa iri kuti siki yake ane hwahwa here nopanoda kubvunzwa nyamwe ndo pakaenda nyaya chete zvimwe nyira zoterera nyaya ndisodati adzotari STI akari STI ka amai havana kupisa zvokuti varwari neSTI kuzomhanya kuchipatara iwewe wangwarisa iwe wakazoona iwe kuti apa chavapa kudzimai yangu ndipe bonde saka bheta ndikuzotara chokwadi ndibasirikana STI inaserutwa nezvanundu zvokuti wakaitsvaga nditeerera kashamani hauna kupuza iwe uyakarapwa kupiwe wakarapwa kupiwa wega iwe uende mukadzi ndakatocherwa mukadzi haina kupera enda kuchipatara unobayiwa unoona mukadzi uyu ini handimblame kuti murume handichadi handimomblame pane sarudzo iwopo sarudzo nedoroka wawari mudzimai taona kuti iwo wadzukaira unoda zvese ini ndinotoka mhanya kumukadzi usake ndinolive without ndikagara tisina mukadzi zvinoita neini maikabhundi kugara tisina akabhundi uyo akadzukaira asikana kutisaisherei pane pamwe mokuti unoda iwe kwanda imba yako iwewo toka mafiksi muno iwe ukukusa kutedza kuzofunde chii na zvese ukaedza kuchira mudzimai garako anonoke anosadza wandiita newawa neropa rirakai uyo akadzungaira paunotonhorwa iwe unobata wawa unobata mudzimai utoshamisika mwana uyu uredaiti kushora mwana wava mwana tombauka here munhu anze
Kana ndikuona pasi na bosi ngomana na kutendera kuchibisa mkazi. Nopane emi yake vanhu vakuda mwana bari zvinada kuchibisa mkazi. Azoenda. Ko unoona panyaya yewana ide vana vatiketa tichiwira Akazi kumuda wangu akutaura manje. iwana Chiyegeza ndibvudzo wangu. Vanotumba mukana wangani. Madzimai. Wana andikwa mukana ero. Wana yasisa wabata kuti usarudza chaunoda. Ezvezvudishi. Namukadzi. Enda nokugama kubereka nomukadzi. Amjada. Dzimai aramba anzi azvichaita. Mupeshere. Vane vangoti tinoda anyarare. Motaurisa amai vangu murume wangu chandakurambira chandinga kundirwadza ndakashingirira kwe12 SDT tese ndakavakamusha nchiti vanhu zvichaita akarwara vakadzi vatatu mashure mangu zvinhu zvitume ndikashanda neyo yese yakaparadza nina ndakachandikawo saka nemusha makagumukanga nenda Waenda yuni. Ani maona masutsi ese. Anofamba wa. Iwe. Isachirena. Amai, andakumanikidze maramba nazwa mutengo. Azvino kudai zvisi zvitende kotiri. 16. Apa kwena mai, apa kwena mai. Mawana ni. Alikuwa kwena amadzake. Zone zikuwashire achikuwashire zvikamutera. Ndoma vakira tinoita dzimba dzechivana ndizvo. Ngapa pane witness kuitira mangwana asazoti mukadzi wangu ndakambata nechikoro. Handizvo. Endai kumba ndodzora sasa. Kana uchitoita kuti vakashire ndakabata wakarambodha. Wakuita kuti aimira unotaura naye. vanokumbirawo kubatike kunovane tungoti watu vane mwedzi aine foni yangu saka ndikukumbira Uri foni here mwana wangu. Iri kuti asiya basi. Vanobva mani kanzera. Tipera. Toshiba. Mwana wakusimudzira mwana wangu foni yake. Aiwa wabona ndakabasi nesora kuda kuti mangwana wakasa mhosva kubata foni yemunhu. Saka ndoti mudzokere mangwana wakusenga mudzokere. Foni yenyu irudzi yamai. Right. Imi manje magowana mudziyo. Amai anoramba kugara maono chase. Maogara. Mafa kwenyama. Kumakasungirei. ndakaenda ndendatwa nesvondo sabhuku akati kuti muchirambe muchigarisana nezvamukuita chiendai Chiramba mumba kwesho. Inini ndikuti makavaka mumusha vana achezvara handizvi. Tofawo kumubhadhara saka ndiwemo kubva tochiba tokuita nyaya. Endai panze ukaonera samuno ravo kugwana kwemudziyo. Nyango yakamirira zvokuti apo chire zvipamutemo pane zvino varamba nazvipamutemo. Kasi kuti chire nekupurira varopa kupurira kubva kwavo. Amaita vai? Oh, manzoti varamba nazvipamutemo. Vakuita samuno ravo bagova nezvavakashanda. Hapana ndoita zvozvipamusha papo. Vaisa samuno. Roya kwamuri mimi. Sabu, kuna tushiba kudarekiwa. Kugwa ni muriko. Mukisomo kwa mangwana. Bwana warambo. Sina nora kwa hiyo. ndenda Sipata jusa. Sumu gamu. Ana kuna asasa sana. Baba
For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.